Mukomana chimurisei zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Ko nditsvakireiuka munhu wamunoziva anobatsira. Pari zvino ndiri kutsvaka vanhu vanoita zvekunamata. Ndaneta nekungodyirwa mari nen'anga dzepamaYouTube. So far kana ndikada kucalculate mari yandaburitsa kubva mugore ra2021, mari yava kutoda kutosvika kuma$10,000 US, inova iri mari yandakashandisa kuunza vamwe sekuru avo vakauya kuno vakamboedza kugadzira mumba mangu kuti ndisaramba ndichingoona chipoko cheumwe mukadzi uyo akafa apo pandainge ndichiri kushanda kuParirenyatwa, but hapana kana change yandakamboona. Zvinhu zvakatowedzera kutoita worse. Zvawedzera kuita worse kudaro ndopandakabva ndachizombodzoka kumusha ndikamboedza kufamba mukoma kutsvaka n'anga pamaYouTube, asi hakuna akakwanisa kuti ange achindibatsira. Pane umwe ainge achiti anoda kundibatsirawo nekamera, ndikati hazviiti, apa ndoti ndabhadhara. Ndobva ndafumurwa zvekare kuti nyika yose inge ichizondiona ndichitaura dambudziko rangu rekuti ndine munhu wandakauraya because negligence yandakaita ndiri kubasa zvakangofanana nekutongouraya munhu, zvinhu zvandakaita. Saka ndakatya kuti ndinozofumurwa nyika yose ikazviziva kuti ndo zvandakaita. Saka ndakangodzoka kuno kuUK, but change hapana. Kana muine munhu wamunoziva ari munhu waMwari, vari vanhu vekumasowe kana kuti vari vanhu vanoita zvekunamata, vari maPentecostal vanenge vari muno muUK, vanoda kuuya kumba kwangu kuti vange vachizombonamata, zvimwe kuda vanokwanisa kuzozvigona. Mwari ndiregererei nekuti ndakakutadzirai. Zita rangu mukomana chimuchanditi Shila. Makadii zvenyu? Ininiwo ndauya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Ndainge ndiri munhu ainge achida kuuya kunoku kuUK, asi kuti ndinge ndichiuya kuno kuUK ndisina kunyanya kuenda kure nezvidzidzo zvangu, ndakaona kuti zvaikwanisa kuzondinetsa. Saka ndakazoti zano nderipi. Ndaiva ndiine umwe musikana wandaiziva uyo ainge achinzi Precious, akazoshayika zvake. Precious uyu akakwanisa kuuya kunoku kuUK, aigarawo mustreet umwe matainge tichiloja muHarare. Akauya kunoku through nursing. Makore atakauyawo kuno, izvi zvekunzi macaregiver zvainge zvisati zvava nemukurumbira. Zvaingonzi vanhu vari kuenda kunogezesa chembere dzavo, but vari manesi. Waizoti kana wauya kuno wobva uchizotanga kuita caregiving yako. Zvasiyana nemazuva ano kuti unotobvako kumusha uchitoziva kutoti uri kuuya kuzoita basa rei. Ndakauya kuno ndichifungidzira kuti ndainge ndichazotova a full time nurse, but zvakazonditorera nguva kutanga kudzokera kuchikoro. Apa ndiri munhu uya wamungangoti is a slow learner, nditori nema-learning disabilities andiinawo. Saka ndainge ndichida kuti ndinge ndichiuya kuno kuburikidza nenursing. Zvino ndainge ndiri very slow pazvidzidzo zvangu, zvainge zvisimo mandiri. Ndakange ndichifanira kunge ndakafeila maexams angu, asi ndakatsvaka nzira yeshortcut. Ndakabva ndatanga kudanana nemalecturers angu kunursing school, vakandigadzirira maattachments kuti ndinge ndichikasika ndapinda mufield. Ndikabva ndachizotanga kushanda paParirenyatwa hospital, vachindipa mamarks andainge ndisina kana kumboshandira. Pandakasvika paParirenyatwa ndakabva ndachizotanga kushamwaridzana nanazviremba, madoctors. Kunyange ndiri paduty ndaisiya varwere ndichienda hangu kumaoffices emadoctors tichinosika bonde ikoko. Izvi taiwanzokuzviita kana kuri kunzi ndinenge ndiri panight shift. Ndainge ndiri munhu nanhasi uno I'm still very beautiful, asi ndainge ndisina mwoyo wakanaka nekuti basa rangu iri rehunesi. Ndakangoti ndinoda kuva nesi because ndodzega nzira dzandaiziva kuti ndinokwanisa kuzobudawo munyika yeZimbabwe, asi hazvisi zvinhu zvainge zvitori mandiri zvekutodaro. Nekuda kwekuti ndainge ndakazviitirawo pressure yekuti ndinoda kubuda munyika, zvakabva zvachizokonzeresa kuti ndinge ndichizova munhu anenge aine utsinye. Ndainge
ndagraduata ndiri qualified nurse, asi ndainge ndiine mweya wehumhondi mandiri. Ndainge ndisina basa nevarwere, ndaitoona sevarwere vanenge vatongouya kuzongonditambudza pabasa rangu. Zvakazoitika nerimwe gore, mainge muri muna June, pane vamwe amai avo vakapinda muward umo mandainge ndichishanda. I was on a night duty. Zita ravo vanonzi Mai Chiedza, ndo zita ravanozvidana naro pose pavanouya kwandiri vachizondipfukira. Vainge vachirwara nesevere asthma, saka vainge vaine pneumonia, vachiita shortness of breath. Chiremba akandipa instruction yekuti ndaifanira kumonita oxygen levels after each and every 30 minutes. If she drops below 90%, call me immediately. That instruction, I will never forget it to this very day. Asi usiku ihwohwo ndainge ndakaneta nekuti ndainge ndakaswera ndiri kune imwe party. Ndakabva ndatora macharts ndikanyora mafigures enhema ndichiti she is stable. Ini ndikabva ndakotsira zvangu padesk rangu renurses station. Mai Chiedza vakatombondidaidza nezwi raishoshoma vachiti, nesi, ndava kufa, mweya wapera. Ndakamuka ndikavatuka ndikati, rekedzai kuita ruzha, tiri kuda kurara. Ndakamuka kuma 5 am ndikawana Mai Chiedza vainge vatongoti zii changova chando, vakafira mumaoko angu. Ndakarara ndakanyepa muripoti kuti vafa nesudden cardiac arrest. Hapana akandifungira nekuti ndainge ndichidanana nevamwe doctor panguva iyoyo vainge vatori mukuru wemadoctors pandainge ndiri papare renyatwa. Ndakazouya kunoku kuUK ndichiti ndapukunyuka nhamo yemuZimbabwe. Zvakawanda ndainge ndatokanganwa nezvazvo. Ndakatanga kushanda kune imwe NHS hospital ndauya kuno, asi mukomana Chimweya waMai Chiedza hauna kusara kuzimu, wakanditevera nemundege ndisingazivi. Mukoma mazuva ose usiku. Izvi zvakazonyanya kuita worse kubva zvandakadaidza sekuru vaya vandataura nezvavo kuti vakauya vakagadzira mumba mangu. Ndavadana kuno kumukoma daily. Pose pandinorara ndinotobatwa nedzikirira. Hazviiti kuti ndinge ndichinzi ndarara ndotadza kubatwa nedzikirira. Ndinorara ndichinzwa muviri wangu unenge uchiremerwa, ndichiona Amai Chiedza vakamira pamusoro pemubhedha wangu kuno kwandiri. Vanenge vakapfeka hembe dziya dzinopfekwa nevarwere kana vari kuhospital, ende vanotonditsimbirira. Vanenge vachiita zvekundidzipa vachitaura neni vachiti, Shila, mweya wangu, iwe wakasvika pakupera, wakanditarisa. Nhasi wako uri kuzopera, ndakakutarisa. Nhasi ndauya kuzotora mweya wako. Ndinoedza kuridza mhere, asi izwi ndinotadza kuburitsa izwi, kushaya izwi sezvakaitika kwavari ipapo pavakafa. Pandinozomuka ndinenge ndakazara mascratches muviri wangu wose, uye zvekare kuno kwandiri ndinotya mukoma kufamba kana usiku, kunyange ndichiita manight patrols ndiri ndega ndinonzwa kutya. Lucky enough murume akazondiroora, we work together, so we opt kuti tinge tichienda kuma night shift tiri tose. He knows about my phobia, kufamba ndiri ndega usiku. Anongoti it is a phobia, but haazivi kuti there is a darker secret behind this secret phobia. Ndomuudza here murume wangu kuti ange achindinzwisisa. Ndiri kureurura mukoma nekuda kweutsinye hwandakaita. Ndiri kutsvaga zvekare munhu anokwanisa kundibatsira. Ndinongoti nursing is a calling, it is not a paycheck. Ndo chidzidzo chandakadzidza muupenyu. Dai zvainzi tinodzoka zvekare kuzorarama, ini mukomana Chikana kuri kunzi ndaizoramba ndichishanda basa reunesi, ndaizoita basa rangu nemazvo. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma azvo vedu we. Hanzi nursing is not about money, but nursing is about
calling. Let us try to speak with him mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu yandiinayo uye zvekare yakamira sekudai so. Ininiwo ndiri maid mubrook. Ndinoda kureurura kuti ndiri muroi. Handizivi kuti ndingazvitsanangura sei, but ina handimuki ndichienda kunoroya. Ndinongoitawo zvekungorota. Handisati ndakambonzwa munhu anouya kuzondidana sezvandinonzwa vamwe varoi avo vanouya vachipa maconfessions avo kuti ndinozomuka ndozosiya ndakaisa duri whatever. Inini ndinongorota so ndotongoenda kwandinoenda ndotodzoka. But pandinenge ndichifamba mukoma ndinenge ndichinzwa kuti kumashure kwangu kunenge kuine vanhu vanenge vachifamba vachinditevera zvakaita semapere nevanhu. Ndo hope dzandinongogara ndichirota, asi hope idzi handidziroti kana ndiri kumaperiods. Zvinongoitika mazuva andinenge ndisiri kumaperiod, zvichireva kuti kana ndichishandiswa ndinongoshandiswa chete mazuva andinenge ndisiri kumaperiod. Nyaya yandiunza pano mukoma, baba vepamba pandinoshanda, ndinoshandira vamwe madam boss avo vane moyo wakanaka chaizvo. Ndaneta nekuboba murume wavo. Zvino zvandanga ndisiri kutoda, but ndava kutotanga kutoita mafeelings navo zvechokwadi. Ininiwo zita rangu mukoma muchanditi Maka uye zvekare ndiri mudzimai, ndiri kushandawo munomu mubrook. Ndakasvika pamba pano ndiri musikanawo webasa ndichibvawo kumaruzevha, saka ndakabva ndachizotanga kubatwa zvakanaka namadam boss vangu. Zviya zvamunonzwa zvichitaurwa vanhu vachiti muroi haumbofi wakamugonera. Pane pamwe pavakazoti vandipa mari yesalari, vakanditi semwedzi uno ndokundipa mari yakawanda. Mwedzi wakatevera vakabva vandipa yainge iri shoma, vakanditi mwedzi iwoyo vainge vasina kunyatsokuita mari yakawanda kushopu kwavo. Saka zvakangondibata ndikati inini zvineinini zvekuzoti munhu aita malosses ake kubasa kwake kwaanoshanda. Handiti inini ndiri kumushandira, handisi kana kumbomuitira attitude, saka sei asiri kuda kundibhadhara mari yakawanda. Zvakangondibata zvavakaita, saka shavi racho mukoma rakabva ratongomuka ndokubva vazomuka vakazvimba muromo. Muhope ndakarota ndichivamanikidza kuti vange vachidya porridge, asi vairamba kudya porridge iroro vachiti iwe uri kuda kundidyisa porridge rine nyama, wakamboona kupika porridge rinobikwa richizanganiswa minzi miti mukati. Saka ndakarara usiku hwose ndichinetsana navo ndichivamanikidza ndichiti iwe idya mani idya kusvika kunze kuchizonoidza. Saka ivovo pavakamuka ndakavabvunza kuti sei muromo wenyu wakazvimba. Vakabva vati vainge vakarara vachirota vachidyiswa nyama nemunhu wavainge vasingazivi. Saka hana yangu yakatorova. Kubva ipapo mukoma shavi rakangoramba richingondibata. Ndakabva ndachizotanga kufarira kutambira mubedroom mavo. Saka murume wavo munhu atongoripo ari very handsome. Ende usiku ndinomuka, ndinowanzokumuka nguva dzinenge dzichiti kuma 2 am, but izvi zvinoitika ndiri kuhope. Ndinongorota so ndichinzwa kuda bonde nemunhurume, then ndobva ndatanga kudana zita rake. Kana ndamuka kuhope kwangu ndakashama ndisina chandinenge ndakapfeka, ndinotanga kudaidza zita rake, but ndiri kuhope kudaro ndinorota ndakabata hari inenge iine huswa mukati mayo. Huswa ihwohwo hunozongotanga kupfungaira chihutsi, ndototanga kutodana zita ndichiti Bobby, Bobby, muka muka, tinge tichisika bonde. Mweya wangu unobva wabuda mumuviri mangu wobva wananga kumaster bedroom mamadam boss. Then ndinobva ndarara nemurume wavo, but ndinorara naye mumhepo ndichitoita zvandinoita ndiri pamusoro pake. Kana ndichida
ndinoita wekurara naye pafloor, ndinomudzikisa ini ndorara pasi, ndomuradzika pamusoro pangu. Chinenge chakangoita kunge chizombi, but sikarudzi yake inenge ichitoshanda. Saka Bobby uyu haatonzwisisi zviri kuitika kwaari. Mazuva ose amushuwa kuti anongomuka akaneta, muviri wake uchirwadza. Iye anongozviudza kuti ari kuita aya avanoti mawet dreams usiku hwega hwega. Apo pandinoenda kunorara naye anongozviona achingoita hake mawet dreams. Kana achiudza mudzimai wake maybe anotongomuudza kuti ari kungorota zvinonyadzisira mazuva ose ende nekuzopera simba. Kana riri sebonde, I'm not even sure kana vachiri kuita bonde because ndinorara naye usiku hwose. I mean kuti kubva ipapo pandinongopinda mubedroom kunosvika kunze kuchinoyidza ndinenge ndingori pamusoro pake, nekuti kana ndiri kuhope kwangu, kana ndakagarwa neshaviriya, ndinokwanisa kurara kana nemunhurume more than 6 hours ndisina kana kumbogara ndaburuka. Iyewo nhengo yake inongoramba yakadaro iri right. Asi ndinozoti kana ndaneta manje, ndipo apo paanobva achizonopedza, achinonopedza achibva atomukawo, obva atoona kutoti anga achiita mawet dreams. Saka zvose izvi pazvinoitika mukoma ndiri kuhope, mangwana makuseni handizivi kuti sei ndinongomuka ndobva ndatanga kuseka. Ndikangozvibata ndikanzwa kuti kuzasi uku kunenge kuine masaini emunhu akabva mukurara nemunhu rume, ndinotanga kuseka. But kuseka kwandinoita handiseki ndichida, ndinongobatwa nesetswa. Dzimwe nguva madam boss vangu vanombondibvunza kuti nhaiwe sei uchingoti kana makuseni zviya unongotanga kungoseka. Sometimes ndinoseka kana kuma 5 am. Ndinovanyepera kuti ndine zvandinenge ndichiona pamatiktok. Saka dambudziko riripo nderekuti mukoma, iniwo ndava kuda baba ava, ndiri kuvada in real life. Zvino neshave riri pandiri, ndiri kutya kuti kana tikangogara taita zvatinenge taita in real life, baba ava vanosvika pakuramba mudzimai wavo ndisina kumbogara ndavaudzira kuti vange vachiramba mudzimai wavo. Ndinoda advice kubva kune vedare renyu. Kana manga muri imi maizvifambisawo sei uine shave rinenge riri pauri rinokushandisa usiku wakarara? Zvekunamata ndinotomboedzawo kuti ndige ndichinamata, but handina change yandinomboona inoitika kwandiri, kunyange zvikanzi ndinenge ndanamata zvinengei. When you post my story muzondisevisa, ndinenge ndiri mucomment section. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi makuseni ega ega ndinomuka ndinobva ndatanga kuseka, hanzi ndinotobatwa nesetswa ndichiseka zvangu. Hamene kuti vanenge vachimboseka chii chaizvo ipapo pavanomuka makuseni. Hanzi kuseka kwandinoita ndinotoseka kunyange ndisinganzwi kuda kuseka, ndinongobatwa nesetswa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession iyo yandiinayo. Nyaya yandiunza pano mukoma yakamira sekudai so. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 31 years kuberekwa. Ndinoitawo zvekuruka, ndine kasaluni kangu muno muHarare. Zvino mukoma, ndine imwe friend yangu uyo akabva mukutenga motikari, ndichati akabva mukutenga kaakwa kake. Saka iye akazoti kwandiri nerimwe zuva, ndamubvunza kuti naiwe wakazvigona sei kuti wakangokaruka watongotenga motikari, mari yacho wakaiwana kupi? Ari kuti kune kwaakaenda kun'anga uko kwaakanosiya mapedzi ake ainge aine ropa. I thought kuti maybe she was lying, but akadzokorora zvekare kundiudza nyaya iyoyo. Saka akati kana ndichida ndinokwanisa kuenda naye, but ini mukoma ndiri kutya. Is my friend telling me the truth
kana kuti zvinenge zviine scam izvi mukati. When you post my story mozondizivisa, ndinenge ndirimo ndiri mucomment section. Vanojaja, you can judge me all that you want. Hazvina hazvo basa, ndauya pano for advice. Is my friend telling me the truth? Kana kuti ane mhene yake yaakabata iyo yakamutengera motikari, kana kuti vanenge vachingodanana havo nemaboyfriends edu otengerwa motikari, votya kutiudza chokwadi kuti vakatengerwa motikari nemaboyfriends edu. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Anzi maybe anenge akatengerwa motikari nemaboyfriends edu, munhu ongozongonyepa zvake kuti you know what, ndiri kutengesa mapads angu, ndiri kumatengesera umwe munhu. Anzi ndiri kungoda advice kuti zviriko here zvinhu zvakadai kuti munhu angatokupa mari yakawanda yekuti unosvika pakunzi watenga motikari nekuda kwemapads aunenge wakamboshandisa. Anzi is it even possible? Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tipa taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika chitupa changu. Ndinganzi ndiri bhinya here? Kana ndiri bhinya ndinobvuma zvangu. Nyaya iyi yakaitika ndichiri mwana mudiki, ndainge ndisitomborina kana choice, ndainge ndiri fudza mombe kwedu kwatinobva mukoma. Ndiine 12 years kudaro kuhonde, ndainge ndichishandira umwe businessman ainge ari mwana waSabhuku. Ainge akabva kuAmerica, ndokubva auya akatanga kuita zvekurima. Ainge aine mamwe mabusinesses kwaMutare uko, saka akazondiudza kuti ainge achida kuti ndige ndichimubatsira. Vakazoti hwava usiku ndopavakazondiudza zvavainge vachida kuti ndinge ndichizoita. Muri sei zvenyu mukoma? Zita rangu muchanditi Simba. Ndainge ndichishandira umwe mudhara wandichangoti mudhara chemusoro. Saka makore iwawo pandainge ndichiri ne12 years zvakaitika mukoma ndezvekudai. Vabereki vangu vakati vashayika, amai ndo vakatanga kufa, baba vangu vakazofa after 7 months mushure mekunge amai vashayika. Baba vangu vakafa rufu runorwadza, vakarohwa nemheni vachibva kunodzora mombe, ndokubva vatorohwa nemheni vakatofa, vakazongowanikwa vakafa. Saka pavakafa ipapo, chinhu chakashamisa vanhu ndechekuti mombe hadzina kutiza, dzakangoramba dzongofura dziri padhuze nepainge paine mutumbi wavo, ndokusaka vakakasika kuzowanikwa. Saka mushure mekunge baba vashayika, upfumi hwose zvipfuwo zvakabva zvatorwa nehama dzababa. Hama dzaamai dzainge dzisingadi kugara neni because baba vangu vainge vasina kupedzisa kuroora. Ndakazotanga kuchengetwa naSabhuku ndichiita zvokufudza mombe kusvika kuchizouya mwana wake ainge ari kuAmerica. Saka mwana wake uyu ainge aine mari, akabva achizotanga kuita zvezvitoro, zvigayo uye zvikari nemabottle store maMutare. Saka rimwe zuva akandidaidza akabva andipa maswiti akati ndinoda kuti unge uchizondibatsira. Akati ainge achida kuti ndinge ndichienda kunodaidza umwe musikana ndomuudza kuti ange achindiperekedza kuenda kumashops. Wainge kwava usiku, musikana iyeye ndaiwirirana naye, saka ndakaenda kumba kwavo. Ndaenda kumba kwavo ndokubva ndanomunokera. Ndakatosvika ari mumba muma ainge achirara nekamunin'ina kake. Ndakati ndamunokera kudaro akabva abuda akati uri kudei Simba? Ndikati ndiperekedza. Akati ndinotya ini usiku hwakadai, sei uri kuda kuti ndige ndichikuperekedza? Ndikabva ndati chingondiperekedza nekuti kana ukandiperekedza ndichakutengera zvinonaka. Saka ndakabva ndachizotanga kufamba naye. Ndichifamba naye kudaro mukomanashi, ndainge ndisingazvizivi kuti kwandainge ndichienda naye ndichiti ndiri kuenda naye kumashops, ndainge ndichitoenda naye kuti ange achizonourawa. Takati tichifamba nemusikana uya mukomanashi, ndipo apo pandakazongoona mudhara chimusoro atobudikira
kumberi ainge akabata zisaga. Ndokubva ndaona kuti kumashure kwedu kwainge kwava nevamwe varume vatatu, but umwe wacho ainge achipusha bhara. Vakabva vatanga kuti mhanyisa, ndakavhunduka. Ndokubva ati, nhaiwe Simba, ko uri kuite usatiza, mubate Nyasha. Musikana iyeye ndichangomuti Nyasha. Saka ndakamubata Nyasha, akatanga kuridza mhere, akabva arohwa nesimbi mumusoro. Ndokubva angoti zii. Arohwa nesimbi mumusoro kudaro, vakabva vamukanda mubhara, vakati ndige ndichivatevera. Takamupusha ari mubhara kudaro kusvika taenda pamwe pamba apo painge pari pake mundaraji musoro, but ainge asingagaripo, paingogara vashandi vainge vachishanda kuminda yake. Musi iwoyo takasvika pasina kana munhu. Ndokubva tachizoburutsa musikana uya ainge atofa by then. Vakamucheka musoro wake vakaugaya muchigayo. Ndokubva vangosiya zvakadaro. Handizivi kuti vakazoita sei, but vakandiudza kuti ndinge ndichienda kunorara. Handina kukwanisa kurara, ndakabva ndatiza nekuti ndainge ndava kutya kuti ndaikwanisawo kuzourawa. Ndokubva ndachizotanga kugara mamutare sestreet kid. Mwari vakazondiwanira Nyasha, ndikabva ndachizotorwawo neumwe murume. Ndokubva ndachizotanga kumushandira sagarden boy. Aitawo zvematongerwo enyika ari kubato rinopikisa, saka vakazotanga kutsvakwa nema-CID nema-CIO. Ndokubva vachizobuda munyika vakauya kunoku kuCanada. Vauya kuCanada vakandisiya kuZimbabwe, but ndakaramba ndiri in communication ndichitaura navo. Akazoshayika, ndikaramba ndichitaura nevana vacho kusvika ndichizokwanisa kuuyawo kuno kumhiri kwemakungwa kunova kwandiri kusvika pari nhasi. Ndakasvikawo pakuzoitawo mhuri yangu mukoma. Handina umwe munhu wandanga ndati ndaudza nyaya iyi, ndimi vekutotanga. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvinotyisa, zvinokatyamadza. Anzi ndo zvakaitika izvozvo. Let us try to speak with him mucomment section. Zvakaoma. Anzi mungati ndiri bhinya here? Ngatitaurei navo mucomment section. Yai, pakaipa. Asi kana kuri kunzi muchiri kuziva kwadzingawanikwa hama dzake musikana iyeye, madii mambodzoka kuZim, then mombodzitsvaka hama dzacho mudziudza kuti ndo zvakaitika. Hamenowo kuti munozvionawo sei mhuri yeZimbabwe. Let us try to speak with our brother mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Iniwo ndine secret, but ndikuda advice. Ndiri kupfimbwa nemurume webest friend yangu, but vari kuUK. Ndakamubvunza kuti sei wafunga kundiisa pamuyedzo. Ari kuti ari kushungurudzwa nefriend yangu. Vakaendako kumhiri kwemakungwa. Friend yangu ndiye akatanga kuendako, saka Abi ari kuti iye akabata mamessages mufoni yebest friend. Zvechokwadi ndakafeya friend yangu ndikamubvunzawo tumubvunzo twandakamubvunza semunhukadzi mukoma. I suspect kuti ichokwadi chandiri kuudzwa nemurume wefriend yangu. Saka ari kuti moyo wake hausisina zororo. Ari kuda kuti tinge tichitanga kudanana. Apa ininiwo I am married mukoma. Ndine machallenges andiri kusangana nawo, ma-STI andinongopiwa. Anodanana nemazulu. Murume wangu ndo anongodhila nawo. Ndinogara ndichingobatwa nema-urinary tract infections. Saka dokta vava kutondiziva ndinoenda kwaprivate sezvo kumagovernment kuchinetsa nekuda kwedhudhula. Ndava kutozivikanwa kuti kana ndikasvikapo pachipatara ipapo ndinenge ndiine urinary tract infection. Saka ndikudawo advice kubva kune vedare renyu kuti ndoita sei. Murume webest friend yangu ari kundipfimba. Ndinotaura naye most of the times pandinenge ndiri kubasa nemavideo calls. Ari kuti ndinokuda. I know kuti uri kuurirwa nemurume wako. Ndodanana naye here, naye mukoma.
Yo vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndoita sei, ndodanana here nemurume webest friend yangu kana kuti kwete? Zvakangooma. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.